mutedzere mashure mangu muti ngoni dzaishe wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari nokuwadzana kwomweya mutsvene zvive nesu kusvika pakusingaperi, muzita raJesu, amen. Toda kutenda Mwari wemasimba ose. Tichange tichizivisana patinenge tazoita manegotiations epekunamatira pari zvino, sezvo yanga tiriubva muholiday hatina kunge takwanisa kunyatseta maarrangements mazvino, asi ngatitarisirei kuti even patinouya kuma all night prayer, patinouya kuma evening prayers tichange tiine zvekushandisa. Mwari wemasimba ose vachitiitira zvakanaka. Mwe nemumwe ngaaropafadzwe. Kwazisawo imwe hama munyemwerere, mumwana wobvira anyemwererwa kubva pakatanga gore, mufarire, musekererewo zita raJesu. Tisati taenda kure, mundinzwewo muri pamuri ipapo. Ma-departmental leaders, ma-leaders nema-department, ma-cell group leaders nema-department ese, munofanirwa kunge mapa mariposi enyu kuna baba